Nkwambo wakaroraro. Wakarora. Asana kuti pamare dzedu dzese bakandorora ndindi mwana. Papa mwana waende kuchikora kwacho zvisakanga ine simba rumbotuka sekuru. Ukatuka sekuru usina kumbobvira akasvike kumusha kwashe. Saka apa kutaura kuti pakaiswa mwana wanyora aya akazviziya. Ani baba. Aya ndikati aye kwa Kureya anoziya. Anozviziya. Mai acho naye. Anotozviziya. Kuti nyora dzezaka ndiwo akaisa. Anozviziya. Dzaizi dzakatirizi. Hadzi isitakamubvunza padaro kuti nyora dzakachekera mwana wangu. Iwo dzadzidze zvadzadze kuti mukaka usasise. Ndikati mukaka unozosisei wakumba kwenyu. Iye ari kumba kwedu aine nhumbu yako hana usise mukaka. Zvikazi pakanga akumba kwangu mukaka waisisa takachekera nyora dzavo zamira mukaka wanga usikachazobudima. Ndotaura kwakaita Malvin. Saka pakabvumba kwenyu wanga mukaka wanga usikachabudi. Wakabereke kumba kwenyu. Achine nhumbu. Hazi pari kumba kwedu mukaka wanga usikasisa aine nhumbu. Kwa Kureya mukaka wakudini wakusisa aine chinyi aine nhumbu. Ndotora mwana wangu wakwenda naye kwambuya story vasina kundishuma vasina kundiudza. Kwakwenda kwachekera mwana wangu chinyi nyora. Pamusoro pechora akamuchera nyora iri sandi. Kubva ati mande chipiri mwana obva afona mama ndirwadzwa ngemudumbu. Kodzenga mudumbu sei? Akandirwadzwa ngemudumbu. China ndoshoba ndatozofuna ndi mai guru ake akati mai nini partner ari rwadziwa. Ndiwo hodzezvo ngasangire kwambuya story. Ndiye ndakona pa clinic zvazvo kwambuya story. Kwaenda kwambuya story. Ndakasvika mwana wangu ari kugomera ari mumota. Bestora achida kubatsira mwana wangu. Ndikati Malvin zvote mwana wangu unofa. Drive mota tende pa clinic. Kwaona vanhu racho ndobva aita miscarriage. Mbuya story anorapa here chinyanga. Muprofiti wamadzimambo. Ini kutaura chokwadi pamberi paMwari. Handiri mukwambo wambuya. Sekuru ndakagara nawo. Ndakadanana nemusikana uyu. 2 months. Nemusikana uyu. Ndakakwanisa kurarama naye 2. Musikana uyu. Inyaya yekuti kubasa kwangu handioni time. Ndichitosangana naye ndikamutoti time handina. Ndaitomuona kechitu kacho pendakadana naye anga azotaura kumba because ndakamutaura chokwadi kumba kuti ndiri mukomana wangu. But handina kuziva kuti musikana uyu pandakasangana naye time ndakasangana naye wakanga aine nhumbu yake. Paakauya kumba wakazoone nhumbu ine 3 months. Of which 3 months asi ndichidana naye dzakwana. But anozvicalculate nekuti ndine pressure yekubasa ndichitozi nanhu chiroora iwo ndinolidha nakawanda kubasa kwangu. Chiroora iwo. Muri kuona? Handina uswa musoro. Munhu akauya kumba. Nyaya yakati rebei wadari. Ichatoti rebei mbijana. Ncharamba nchitaura mundiregererewo. Saka zvadaro akazondifonera musikana we. Kuti Malvin kumba kwadi anondifonera in fact. Mama wacho ndiye akandifonera. Akati iwewe ndiwe uri kufamuzana nemwana wangu. Ndione mwana wangu azoya undona kechitumwe musi takarara naye futi. Ndikati nditori naye izvezvi because wanga waiti paiuya kondona waiuya nevaningi nevake ndazvitomutengera foni. Kanza ndodashi ndoda muriwo. Vandotenga nemuriwo paatenda kumba kwawo. After 2 days tori kubasa. Tori kuma 10:10. Kobva wapinda koya mai yacho. Zvikazi namai yacho iwe ndiwe wandakatara newe kaiwe mari mwezi ndofamuzana nemwana wangu. Zviri kuita mwana wangu kuno kwazvisodini. Hazvisi kuita ba. Uri kungorara babasha akupopota kunoku. Saka ndoti mufambidze nyaya dzenyu zvakadini zvakanaka. Ndi 2020 muna October. 2020 muna October. Saka zvadarezvo uyu handina kutora nguva ndakabva ndadzoka pane akomana ndakadaita foni ndiri pamudega. Vanotongotaka akomana ngasa chitimu momuzvechi ikabhebhika yakutongoti zvakuti mwana akatone nhumbu chichi. Saka akomana anokwanisa kundoti nhumbu mazuva mashoma aya akangoitawo kwira anokwanisa kunditaurira. Atatongogara. After 2 days ndobva ndatoona musikana wako ndifonera kuma 4. Akati chinyi kuno kuma 1 kwadi kwashata. Mazona ati kwashata tikati chi kaza ana mama wako ntirongedza zvinhu udini uende bandrumboshingira resistant ndiri pamba. Nangusa zvinhu zvakatorongwa munhu anga kutoya muso wacho. Asi mama wacho ndakafona achiti gasai zvinhu pakafundifona achiti gasai zvinhu zvenyu. Ndakati aiwa ndinoda kutoroora ona tato muna October tiri pakati pa October ka. Saka ndoya muna December ndobvisa mari ndinoda kuchata. Even if mamusikana wacho zvechitodana ndatomuzwa ndoda kuchata. Saka zvadarezvo ne pressure dzawo zvakaramba kuti zvisangane. Kobva ndatoti manhero andifonera musikana waya kubva atonditi paipa ndakwamai kwagogoma naka ndikwandiri. Ndikati unozongondizisa kuti zvakamira sei. Ndobva ndantobva hangu kumashops manheru ndakatopfeka maworksuit angu ndakatosvika pamba. Uyu atobva pamba pagogoma naka atorongedza zvinhu zvawo atouya pamba
kabhegi kake namwe handizivi kuti ndiri muningi nawo mama achere angauya ari 2 pamba zvakanaka handina kana kuita problem nawo, handina kana even izvezvi handina problem nawo ana. Saka zvadare zvasvika pamba pedu, mama wangu anga kutotora off mudining akatongonoti uyo mwana wangu yatongofarawo kuti hapana aina auya ndakapfeka makusito. Handiri kutaura chokwadi, ndizvo zvakaitika. Saka hatina kugara nguva yakareba ba nemudzimai uyu, hatina kugara nguva yakareba. Munhu uyu ndagara naye wakatanga kubuda mukaka mumazamu zvekuti pamubhedha paise apa patairara paitotota mukaka. Saka ndakangobvunzawo kuti kochinyi, tongobvunzawo vamwe kanzi meno zvinoda kungobatsirwa panguva zvinezvi zvinomo. Saka pana gokwa ikotibatsira vanonzi mbuya Sitole, pataenda kwambuya Sitole kweke wakatibatsira for sure. Mbuya Sitole vaya vakasunga mwana shinda yakasunga chijira rewaiti rakamusungira muchiuno. Mukaka wakabva wadini, mukaka wakabva wamira, wakabva watomira kudini kufamba. Saka pandaitaura naye pataiita izvika izvi waiisa mameseji achifonera mama wake achisende zvese zvaiitika kozi aiziva kuti nhumbu yadini yakutosvika, muri kuona. Saka aisenderana mameseji tobva tatodzoka mumba tobva tagara tichingogara kudaro ndiri kubasa ndakaona call yamama wake ichindifonera ichiti Mukwasha munodaro nei, masiya mwana achinetseka mumba, madiri kumuti muende nayo clinic, hamuna hanya neumwe wenyu nei? Ndikati kochinyi, kazi mwenyu ari kurwara masiya umwe asina kabuda mumba zvakanaka asina kumbonditaurira pati munhu anenge anga ari kurwadziwa ndisikazivi kuti zvese zvekusikani tatakaenda ndanombotarisa hangu mapepa. But pakatanga kuenda pasikero paclinic ndiri kujamba sorry, patakatanga kuenda paclinic akauya akanditi paclinic nesi anditi unogona kunga uine matwins, ndizvo akataura, unogona kunga uine matwins. Kubva aenda kusikani namama paclinic, akaenda namama ini ndandisina time ndiri kubasa, ndaingoti mama aperekedze zvese kusikani akaenda namama, clinic akaenda namama. Saka ina nombotarisa hangu mapepa akauya nawo, abva kusikani akangondiudza kuti mwana mukomana mwana uya iwani, kati abo nhumbu ine 3 months akauya achiti ine 3 months ipapo. Kobva tatogara paipa tagara, mama wacho ndipo akabva andifonera akati iwe Mukwasha una hanya neumwe wako nei mazviona. Ndimati chinyi, wabva atsanangura akati umwe uri kurwadziwa, vandosimudza foni vandofonera mama. Ndakutofunga kuti pamwe mama haasi kuda muroora, uyu asakwanisa kukomuniketa namama kuti chinyi mama andisvika zvakanaka, mama ndiri kurwara. Uyu waikwanisa kusenda message uko pane echisiya munhu ari kugara naye pamba. Ndotofonera mama ndakutopopotera mama, kochinyi hamuna hanya neumwe nei? Kasi hapana zvandiri kuziya, munhu asati atomuka handini kutochaira pachiwanze, hapana zvandiri kuziya. Kobva atonoka padhoo akati ndiri kurwadziwa. Ati ndiri kurwadziwa daro mama ndipo akabva aenda nayo clinic. Asvika clinic akati chinyi? Kasi nhumbu ine 3 months. Ati ine 3 months. Vakafamba achienda clinic, vatofamba futi achisendera mama wacho mameseji. Akabva asangana paclinic namama wacho pamameseji. Asangana namama wacho paclinic pamameseji avo aisenderana. Atozivi paclinic kana mine 3 months zvinonetsa, bvangopuwa zvimapirits obva atonzi endai kumba, zvinodini zvinonyarara. Saka achibuda pageni ndipo akasangana naambuya obva uyu musikana obva ati ndomboenda kumba, ndozoya kumba manheru, kumba kwavo kwaakazvarwa, tingori kudhuze nekudhuze, ndomboenda kumba. Saka paakaenda kumba vane n'anga yavo yaida kuti ndiende, yanga iri pachikoro pachitakatira ameno kana pana anoziya umwe mudhara anonzi Masibi, ndiko aienda kwaMasibi. Saka aenda time mwana anga akurozotozvarwa, mwana time yanga itokwana, muri kuona. Saka akabva anopiwa mushonga wekuuraya umbowo kuti mwana abuda akadini akafa. Ndotenda Mwari munhu anofira mumba, regai nditaure. Saka zvadarezvo akabva anopiwa mushonga waakapiwa, obva amwa mushonga uya, andinaoona bandokutara zvakazotaurwa nevamwe vanhu. Saka zvadaro akabva apiwa mushonga obva azotoya pamba manheru, esi bebi wadi ndaswera bho zvaandight. Mangwana makuseni bva andobuda vanaenda kubasa, ndashandira kudanga mvura kuAlwin. Saka ndobva ndatoti kuma4 uyu anga ari ega mumba, handizivo chakaita. Mwari wacho akaswera, ana mama akaswera ari pamba, namaiguru akaswera ari mumba akarara. Ndobva ati kuma3 ndipo akanzwa akagara paberere rekitchen, munhu ari kugomera. Maiguru angu ndiwo akanzwa munhu ari kugomera, chinhu checho chaita sei chafa chiri kupusha kukwira musoro. Mwana une 3 months watofa, uri kupusha kukwira musoro. Muri kuona audo kubuda nemukano. Vatondifonera inini. Vandifonera. Kubva andifonera. Mai guru bva andifonera. Pamunini manyai kuno kwakadini? Kwashata. Vanatotaurira mungezi wangu unonzi Fei.
wandaishandira kuti angamvura bandi pamota vandauya kunoku ndibva ndatosvika pamba ndichisvika pamba ndakafonera ambuya ngati ambuya amusikana zvadini zvakwidza futi ndangomhanya kupi kwambuya story mazviona ndichimhanya kwambuya story obva atinamatira bva ati endai pacliniki zvinodini zvinoita bo endai pacliniki tobva taenda pacliniki ndipo ndaingokomunikira naambuya ndikati kwambuya story tosanga uyai kwambuya story saka ambuya story obva ati chiendai pacliniki ndikati muri papa ambuya zvikazi ndakufanana pakati ndikachiuyai kucliniki sangana pacliniki vataenda pacliniki tasvika pacliniki paipa ndopa takasvika pacliniki kwakutoti tsvambijana vatopinda mukati vatanzi indaa zvikanzi ine 3 months asi kudini ndirwadza manesi anenge aizviona but command yaipiwa maybe nambuya wangu inini paisvika panenge aiona kuti hama 1 hazvidini hazvitauriki nesi uya akangokwanisa kunditi endai kupi endai kutauni but kana muchiurememba paakandidaidza mukati nesi kuti uya kunoku patakapinda ndakapinda nesi achitarisa hazi achozvandi mathermometer akatarisa akanditi zvinyizvi Malvin mwana anga akazara siki ndandisingaioni inini ende ndotenda Mwari ainondibata mazwa here akazara siki ndakazana naye kuma-private doctor musikana kuti arapwe ndipo pakanga pakutanga noizi dzacho hazinozopera handizivi kuti mamishonga yacho yakazopera ipo anozopedza kuzoitenga kobva tati handisi kuzviziva ndikaziva auna here ngati handina zvinhu zvakadai ndobva ndaita sei ndobva ndatotodhiraivha mota ndaenda kutauni ndasvika pasa kubva General Hospital obva ini ndaisara ndiri mota ndasvika pasa kubva General Hospital papatorina mumanesiwo obva atoti pindai mukati obva apinda mukati obva ataura kuti ine 3 months ndikazoendai kuGeneral Hospital pakasvika kuGeneral Hospital kwakuinawo ana mai Bingandade ndiwo akakwanisa kuziva mai Kureya akati achipindai muendoko ndipo ndakazoona kunge after 30 minutes after 1 hour kwakuchitonai madhezi eCovid ndaitofamba nichigurira polisi parodhi apa pakatoipa ambuya wangu anozviziva kobva kuine curfew kobva ndatozozwa mamana ambuya obva auya alright kobva azoti munhu aita sei munhu azoita miscarriage asabara mwana akadini akatosvika mukomana saka mozodini mozodzoka mangwana pa3 months mozodzoka mangwana muchiona chimusikana watosara mukati vatodhiraivha mota vatadzoka mangwana chobva tadzoka ndakutanga kufambira mapepa ekupisa kuzi muda unoigira chinhu chacho kumba here kana muda uchipisa kunoku vatangosaina zvokuti chidini chipisirwa ikoko vachapisirwa ikoko chapisirwa ikoko ambuya akanditi ndokumbirawo mukwasha after 3 days munhu agara muchipatara takubuda musati takamutora ndokumbirawo kuti ndimbotora mwana ndidini ndigare naye ndo unozouya kana after 1 week ini ndakakwanisa kuti ambuya ndaikumbira ndimbosarawo ndichimbodini chimbowaraidzwa unozouya after 1 week kumba kwenyu kobva ati zvakanaka hapana chakadini chakashata ndokubva aenda tikati warongedzera 50 kg yemagwere vaenda saka zvadarezvo saka bo kobva zvadini kobva waenda kudaro after 2 days musikana ndo pakangoti makuseni mudumbu mangu muri kuona ati mudumbu mangu ndikati chinyi futi ndakutotya paipa muri kuona kati akazandisuzira ndikati amea ndidini ndikuperekedza mamhanga asi pandichazotanga endeni ndobva ndatotsvaga mota ndakatsvaga pamashops matondo manatotia ngatidini handei kumba inda kuenda kubasa manatoenda kumba kwavo manatomusiya kumba kwavo ndobva ndatotenga chinhu chandakatenga mashopu manamusiya kumba kwavo kasi amwe ane musikana ngati musikana uruzwa ake zvakanaka so wangoti mudumu mangu saka ndaona ndimusiya rega kumba hazvidini hazviiti ndipo paakabva ati ndichienda kwandakaenda kubasa inini ndipo paakabva aenda kunhindirikini kwamazibuya wauya pandakaenda kumasowe handizivi aenda kumasowe saka inini ndakabva ndavafonera ndikati gogo kwanzi kune chinyi kuna gogo anogona kugeza chibereko sezvo madhokota kutaona anga ati munozoya after 1 week tadii tamboenda kunodini kunovaona kanzi zvakanaka tinodini tinoenda saka mangwana acho makuseni ndipo pandakabva ndainonotora mudzimai wangu tichiti takata zvitengai huchi nechii zvokugeza chibereko sekuti munhu anga abudisa chinyi zvinhu zvisina kunaka pangu pane tsvina yakasara mukati kugezwa nechibhoyi kanzi pakadini pakanaka tinoenda kobva taenda paipa taenda ndakamuka ndikandinowatora kumba kwavo anga ine zvinhu zvavo zvaanga atonazvo kwaanga aifamba zvaida kushanda kumba kwedu isusu isusu toda kupinda panyaya yekuti zvenyora ndikwazviri kutoenda wadototirasa mukati mwenyaya ndikandoswera chinozwe ngano dzatsuro nakuti handina wakatemerwa ndiye handisi kuziya
ine chitani chinotobvunzwa nechekuti pane zviri kumurwadza here ende patakamutemera patakamutemera ndakamutemera ndichimuti ndedzekudini kwaari musikana iyo ndo ungatozviziya kuti wakatemerwa chiti ngezekudini. ndini handina kumutemera nyora ndosaka ndikubatsire ndichida izvo. Nyaya dzinenge dzakaita seizi kana paine zvinhu zvinenge zvakaitika kutojeka nekuti mukanyepa kune anozoongorora kutsvage chokwadi. Saka tiri kupedza nguva dzedu nekunga tichipambira zvinhu zvatinenge tiri kuziva. Kana iri dambudziko renge rakadaro rinofanirwa kuti rijekeswe, rajekeswa rooneke magadzirisirwo aro tinogadziriswa sei. Handiti? Saka tiri kuti isusu iwe wakatemerawo mukadzi nyora here wakamutora ine mwedzi mingani? Mukadzi wangu inini paakauya pamba anga ine mwedzi mingani? Akati ane 3 months. Ini anotozvicalculate aba but even kuzotobara chinhu chakatosvika ichochoka ndakangoti hazvatopfuura ndichigare naye. Mama gara kwenguva yakareba sei? Ndakagara 2 months pamba. Akagara 2 months pamba. Hadzina zotokwana futi 2 months because wakaya muna October ka December ndipo zvatobarwa. Munhu anga atobara chini. Mama danana kwenguva yakareba sei? Takadanana 2 months. Naye 2 months dzandinatsoziya ini. Iye akaya muna October pamba. Muna October 27 December tiri padare raSabhuku Mvududu. 27 December tiri padare raSabhuku Mvududu. Akadanana 2 months. And hadzinotokwana futi. Teramira zvirumhanye kuendepi? Alright. Urumhanye kuendepi? I understand, sorry. Ini ndiri kuti makadanana 2 months. Madanana 2 months imwimwi musikana achiti une mwedzi mingani? Paakazotouya paakauya achiti une mwedzi mingani? 3 months mumba mukitchen ndipo zvakazotaura. 3 months pregnant. Then you pa 2 months yozeza achibva ende. Ana baba msoroi. Ana mbuya pa msoroi. Pale pendro kupinda. Kutone sana. Ndio nyaya. Kutoka mtemere nyora. Ati? Akamutemera nyora. Makaswani. Mwana ndakadzona zvimuswati. Ziripo. Kana izvo zvimukakatorwa namama dzake ndokuona dzonyora. Iyo mukadzi uyu. Wati vanyora ndiani? Ini chakaitika ka mama amau akanditora akaenda neni kwambuya story. Zvaitaura izvo zvekuti zvanzobura mukaka. Kwambuya story. Mukaka waibuda. Then uyu ndakamuudza kuti mukaka uri kubuda vata okay. Zveshinda izvi zvakaitika before. Waiti zvanzi chakaenda ikokoko. Kanzi ndiri daudi idova. Saka kuti isabve tudo kusungirwa divine isakutu. Obva ndisungira chinda. Papa ine green, red ne black. Yakandisungira muchuku. Naiti kwambuya story. Ndabva after ipapo paakazondichekera nyora ndakaenda nawo vhati zvanzi akatanga kuenda gamaxi obva zvicheka obva zvanzi chii nambuya story munechi mune nyora obva ndati nyora dzakaiswa naani manje vhati hatisuzi kanzi tofanira kuti tiende kokochi mangwana mazi munofanira kuti ndichekwe chi zvasati radi tabuda vandati okay sekutonga dandisina chandaimbozira ofichini ndaikwanisa kusendera mama message because ndiye munhu angari close neni because awacho iti ndikaudza sometimes kuti ndiriwara hapana action yawaita vataenda kwambuya story vakandichekera nyora 60 aicheka ndiani ndimbuya story vachishandisa reza netsona mumaoko akaisa 2 pauma akaisa 1 kumusana kune 7 pamazamu 3 uku kuita 16 dzisenyaya dzakandisi chinyara imbuya maguma ndichika mbuya story aya ndaide pano mbuya story ngoni anekandakatike nyora ndinge jiwe mbuya story ndikuda pano kuti imari nomineta kuti ndio kandichite chakangondidzwa kangudidzwa zvazi zvinofanira kuti tuye munge tikutemerei. Alright, maya Malvin ngao yagara aripo hawa mugare padhuze nemukorora. Inini handidziziwo nini nyora handitomboziti wakatemerwa nyora dzeuni. Ini ndakatoenda naye ndiri kuti abatsirwe kuti mukaka umire. Zveshuwa akasungirwa tambo mukaka ukamira. Kusvika paakauya echiti ndine 3 months. October, November, December. Tiri kuerenga kuti dza 6 months. October, November, December. Tiri dza 6 months. Munhu wakaine 3 months handiti. December kwakutosununguke mwana. Ndombo wangu. Apa iwa ari kuti 9. Ini ndiri kuti 6. Iwa akutoti 9. Iwa ari mberi ndiri mumashure.
vakandikashamadza nanhasi ndinokashamadzira. Wakasununguka ere kana kuti wakafufudzika? Wakasununguka, takabva pakliniki apo zvanga ari kutaura murume wacho kuti takaenda kwambuya story chokwadi kuti tofamba sei todini semunhu wanga ari kubatsira waindibatsira. Hapana munhu usikaendi kumweya. Ndinganyepa ndingataura ndakadini hapana munhu usikadi kobatsirwa kana mwana enda kun'anga chaiko. Asi akandibatsira mbuya story iwowo kuti mukaka udini umire. Pedza akazorwadza takaenda pakliniki apo. Kazi une mwedzi mingani? Akati tikati 6 months. Izona nguva dzatodini? Nguva dzatokwana. Kwakunyorwa dzokerai kumba changa chiri chipiri. Ndobva tadzokera kumba. Chitatu china. Chishanu. Kwakutotanga kurwadziwa. Ini handisizoti munhu uri kurwadziwa. Munhu ndorumba undobuda. Ngati muri undobuda buda unze zviri kumbodini? Akati musana wangu. Musana wangu. Mai kurasha ndio akazoti raakutodai anga aswera asipo raakutodai. Kochiya kochitarisa. Mai ndini ari munhu kupinda mumba akakumura hembe dzisara dai. Apo atofonera mai kurasha ndio akazofonera mama acho. Uye muone zviri kuno mai zvimuri kuita zvokutogeza wachani. Siyana inazvo. Uye muone muroora mumba. Watokumura hembe dzese. Uri kurwadziwa. Ngenyaya dzekubereka. Tikati fonera murume wacho iwo. Wafonera murume wacho. Uye unone motika shamwari zviro zviri panotende nemudzimai wawo clinic. Akati ndatowo padhuze pamushakata ndine matimata akapaduka mupepa bag. Wabva asvika. Wati ndee akwatoita U10 kotsvaka motika. Kwatoya. Kwamuisa motika. Chachishanu. Tambobva chipiri clinic. Pa 2 days dzambonyarara. Kwakuisa motika bva taenda kwambuya story. Tikabva tafonera baba tikati ngatisangane kwambuya story. Ngokuti aitozviziva kuti munhu waito hatizi kuda kuita takaita zviita open ngokuti tatakaroora. Mazvizwa. Saka taenda kwambuya story. Tabva tasangana namai avo kwambuya story. Tasangana nawo. Mbuya story akaita zvaakagona kuita kumufirirawo mvura padumbu pake akati chidini chiendeyo kliniki mama moshozwa zvinotaurwa kliniki. Zvakasvika pakliniki. Wabva atariswa sokutaura kwaamboita. Tikazoenda kusakufa. Tabva taenda kusakufa. Apa mai ndiwo anobvira achekerwa nyora ndiripo. Kuti akazoenda akega akachekerwa inini I don't know. Alright, tambo yakanga iri muchunu yanga iri yenyu. Yanga iri kusimbisisa kuti yonini atini ndakanda tichiti mukaka rubuda. Saka akati kushanda kwangu ndinoise tambo ine green zveshuwa ne white ne red. Akasungirwa muchunu. Akati isadini kuti pamwe nokwanisa kuda kubvisa. Isadini ba isabvisa. Tazosvika kugeneral. Regai ndibva ndataura ipopo ndibva ndapedza. Tazosvika kugeneral. Akapinda kotariswa mama Rudi ndisakati. Ndibva ndaenda naye kuti aende kotariswa. Ndibva ndagara pabhenji. Abuda kubva kotariswa ndidhokota. Zvikazi itomhanya ikuleba. Nguva yake yatodini? Yatokwana. Usadonesa mwana murodhi. Tikabuda muleba tikakwira. Tina mai yacho. Usadonesa mwana famba tina dhokota mumashure. Tikakwira. Tichindoti pindei. Zvikazi pinde umu. Kutaurana nesi zvikazi pinde umu. Apinda. Nguva nesi obva auya. Zvikazi mwauya napatina. Tikati zvikazi pindai munhu. Chibva tapinda. Zvikazi watanga kurwadziwa nguwai. Ndini mai anga aripo ndega. Ndakutopedza. Toda kuti timhanye panyaya. Zvikazi watanga kurwadziwa ngai. Ndikati ndazvizwa kuma4. Ndikati ndazwa ichitaura manje kuma3. Asi kuma3 koko watombokwira kwamatondo. Kwamatondo kwacho kwakaenda unokasangana futi nani namama ake. Ini pendodoti ndite rwakwira namazvita mwana wangu ndinozi mazvita. Kwakwira naye. Titoona kama ndakadzoka nesipo. Ndikati mai nini aripi zvikazi asara ari kurutsa mugwanzi. Ndio pendakatanga upatika. Saka taku general manesa akabvunza. Abvunza ndikati ndinogara naye. Mbuya wabva akasika udaira. Ndikati inini handigari naye ndatofonerwa manje unowu. Ndatofonerwa izvozvizvi. Alright. Saka muri pazipo paninya chimangarire chawo chiri kuti mwana wangu ndinoti abviswe nyora dzake isingwa. Alright. Pastor anofanira kunga ari. Nepe ndiri kuda inini. Usabuda itambo ere kana kuti inyora. Apeni. Tibatsire vana mai uku ndimuna yamwisa imwe. Chinomisa mukaka chinyi nyora netambo muchunu. Ngokuti chendinoziya inini ngechekuti tambo inoende imhiko dzekotsigise kuti nhumbu isabve. Nyora ndo dzinoende kopinze mushonga mukati wokomise ropa kuti risafamba. Saka ndiri kubvunza kuti chinomise mukaka kuti usabuda inyora ere kana kuti itambo. Alright, taura tizweyo. Tingada kunakurana nyoka mhenyu kudai nekudai. Zvinizvi tine almost about 3 years tasiyana.
ndaitombodana nawo mwasikana kutosiyana kwatakaitaka daenda ndakacheka nyora dzakatobuda ipapo patakagara padare pasabhuku Mvududu. Sabhuku anokwanisa kundipupurira papato dzimwe nyaya dzanzi kutonyepwa ivo vakasarenda tikati no zvapera izvo zvapera ndakadana nawasikana 2 isusu hatisitaura kwekudanana aiwa totende pane nyaya mira uzwe hatisitaura kwekudana nawasikana ako kwese kwawakaita teterera uzwe hatisitaura nenyaya wasikana wakadanana nawo tiri kutenderera paishu yenyaya nyora paishu yenyaya nyora nyora dzichitemerwa munhu hadzina history yakakura dzine chinangwa chinangwa ndo chatinoda kuziya chete umwe anotemera nyora dzekuti iwo musha muno wapari kubva umwe anotemera nyora dzekusvipise mwoto ubve musha imona umwe anokutemera nyora dzekuti kana ndikaramba nowasafi wakaroorwa futi saka tinoda chinangwa chenyora kuti kana uri wakatemera dzakanga dziri dzei ndoda kuedza tsanangura kuti saka nyora idzato nemunhu akatema here Kureya anotema nyora kana mbuya story akaita nyora idzodzo akaita atoriwo ega iwo pachawo isu takaita zvedu tingakwanisa kuti tiite zvimwe zvekuti tinokwanisa kuti tiite zvimwe zvekuti isusu tione kuti nyora kana dzakaiswa ndedzaKureya here kana ndedzambuya story haizvozvo mbuya story tinokwanisa kuti tibatsirwe kuoneka kuti nyora idzi ndedzei dzine mwana uyu dzakachekerwa Kureya anocheka nyora ipapo ndinobvuma pamberi pedare mbuya story pamwakaenda nawo akacheke nyora haana kucheka nyora aya ari kuti hanzi hadzina kuchekwa ndiri kwaKureya asi ndakaendeswa kwani kwambuya story ndokwakachekwa chinyora uidai ari kuti ndakachekerwa ndimbuya nyora hazva zvakanaka yaioneke mamirire